Ndaswera ini. Ah, vari seiko ana mainini vangu ava vazukuru ava? Ah, vanofara zvavo kuri seiko kumusha ikoko? Ah, kumusha kuri nani zvako mwanangu amene ikoko. Ah, kuno kuri right. Handiti ka? Eh. Eh, mainini kanda ndafona ndichida kukuudza ka mwanangu kuti mangwana ndiri kuuya ikoko. O muri kuuya? Eh, ndiri kuuya ikoko naatezvara vako toda kuuya kumaflodzo. Ah, asi fodya yakaita kani? Aiwa yakaita, ine mari yerwendo rwuno, ine mari isingatomboiti. Ah, manje zvinhu zvakatotiomerawo kuno izvi. Kunyepa. Ah, zvakatooma izvi. Saka hamuna kana pekubata? Hatina kana pekubata chaipo. Vamboripiko Mukanya? Ah, Mukanya waenda kuasahwira wawo. Andidai vakandifonera vakandiudza here kuti akomana makaomerwa manje fodya yakaita saka chinzwaka inini mangwana ndiri kuuya ikoko handiti kana ndauya ikoko ka eh, apa atezvara vako vamboenda vaenda kunokwereta mota yekwasabhuku mukomana ndiye achatitakurira fodya sa ini ndikangosvika mumbare ndichaita sei ndichakufonera fodya ichingotengwa chete aiwa ndobva ndakuudza handiti ka Alright mama, ha munenge matogona. Unoudza mukanya kuti hanzi musatomboita wari zvenyu mari ndikuuya nayo zvekuti ka dai ndikutonamata kuti dai ikangoti wandei zvekuti ndosiya ndakubvisira tuckshop. Ah, kuti kudaro here mama? Haiwawo zvemuroro wangu futi. Eh, ndikubvisira tuckshop ufunge. Ha munenge matogona mai. Handiti ka? Eh. Eh, unosvitsa shoko kuna mukanya uvakwazise nevana mainini avo. Aiwa ndovaudza, ndovakwazisa. Eh. Aiwa horaiti muroora wangu. Horaiti. Ah. Wanzi kugara vega muno. Ah, vanokurosa nditambire mukadzi. Mutambire. Mutambire vanhu vasina kana kukupa bhiza. Ah. Eh? Mari kunetsa. Ah, Maswera seiko? Ndaswera, maswera. Ndaswera. Pari sei pana? Hakuna pari nani. Hanzi kugara mega. Ah, vanonge vachitamba zvavo. Tamba vachirega imbofunga nhamo. Ah. Hmm? Ko ndisandakanganwa zve. Eh. Mama wangu wafona. Hanzi chii Hanzi vari kuuya kuzotengesa fodya kumafloors. Eh, kamafloors avhurwa zvefodya. Eh, hanzi haya yakaita mushop. Zvekuti gore rino vanofa nemari? Haa, zvekuti vanotofa nemari. Adai zvakatodaro, vangatombotibatsira because iwe. Eh, havangosvota zvekutoti kutivhurisira shopu. Ah, usanditaurira. Eh, Eh, vanenge vabatsira. tosiya ndakuvhurisirai shopu. Iye vanenge vabatsira. Dai wabva kufona ngwa dai Avatobva kufona mai manje. Ah, omwana ka. Iyo nenhamo yatinayo ka dai vatombotibatsirawo zvezvo. Ah, shuwa. Vakatombotivhurisira shopu pamwe tingararama mukadzi. Ah, tingararame shuwa. Kunze kwacho hamuna kana mari. Ndofunga maita kuneta. Ndaneta shamwari zvekuti ipapa ndomboti rarirei mbijana ndozomuka zvangu gare gare. Mabike? Asi tatobika isu. Hapana kachekubika. Ko wanzi? Asi message hamuna kuiona. Foni yangu yabva kudzima manje manje. Hanzi chii? Ndakandoti mupiwe kahupfu kwasawiro. Manje mukadzi zvingazobuda kuti ini ndokumbira hupfu iyoyo. Ah, menguudza asawira wenyu. Hazvibude ka handiti mimi ndimi vakadzi munokumbira. Inini ndinokumbira masipanera kuna sahwira wangu. Handingambofa ndakakumbira hupfu hazviiti. Hani unozviona? Rega titume mwana. Eh, wototuma mwana aende anopiwa hupfu. Because inini handina zvandinokwanisa kuita. Handikwanisi kukumbira hupfu. Eh. Tino. Uya kuno. Dai muchembere watobhuya shuwa. Mwana. Murume mukuru ashaya kana dhora. Enda unokumbira hupfu kwamai Mama, kwatinana futi nezuro. Jesus Ah, is ndomukonyo Lord. kaiwo. Kwamakaenda nezuro kune basa rekuti makakuenda nezuro. Aiwa, ndonokumbira hupfu uite zvakutaurwa namai wako. Oh my Ah, days, kuramba. irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run. Eh? Enda kwamai mhofu unopiwa hupfu to. Ndatokubva izvezvo. Ah, uri kuramba? Andoona akakuregerera kwaunoita vanhu vako, andiri kuzviona. Vana vedu tese. Aiwa, aiwa, ndozvandogara ndichikutaura ini handidi manje, ndopanoita pandozorowa manje onditi ndine chioko. Fúnkẹ́. Handiri kumuona Vana kuita baba mukoni. wako ava, enda unopiwa hupfu. Ngaenda anopiwa hupfu toni. Ndinoda kutodya izvezvo, nditone nzara chaiyo chaiyo. Enda toni unopiwa hupfu, tora jeka panze apa unopiwa hupfu toni. Kasira. Otodya sadza iroro izvezvi chaiyo. Ha, inini ndoda kutombozorora, ndoda kutomborara chaiyo. Ah, shuwa, unotombozorora. Ndakaneta zvekuti ndikamukawo mune mapedza kubika movha ndisirawo mvura yangu yekugeza. Ndigeze ndimboona kuti ndingadii. Alright. Ko haupa pasina kamuriwo? Mwana ndozvakaomana kuita baba manje izvi. Munoshandisawo zvese kuti mundipewo 50 cents yangu. Ndotombotenge zvinonaka, mototenga mavheji kana derere chayo. Ah, tichasiya zvekudya tufishi nematemba izvi. Hey, okay. Ndichembera kufona apa. Hallo mama. Eh, hallo mukanya makasimba here? Makasimba here mama? Aiwa tiripo makadiwo mwanangu. Ah, mainini vakasita shoko here? Ndakazwa vachitaura ka ndatomirira kuti musvike. Eh, aiwa gadzirirai ndinosvika mai manje mozoti hanzara kuno kwatinombobvira taadira wena. Oh. Eh, aiwa tinosvika mai manje. Alright mama ndinovaudza. Ah, alright mukanya. Ewe maita basa. Ah, alright. Alright. Ewe. Vari kupi kwamai vacho? Vanhu vakadzi vanofamba. Come on, come here, come here. Ndi mama vari kufona. Hello. Eh, ah, mainini makasimba here? Mamuka seiko mama? Ah, tototi mamuka here. Aiwa tamuka hedu. Masipa shoko. Ma? Ndikati masipa shoko here kuti ndakuuya. Eh, avataura. Eh, aiwa fodya yakaita saka gadzirai vedu wenzara yacho kakuno kwatinombobvira tadya mufunge kurara mumatoilet kana ndimoe. Ii mama musadaro. Zveshuwa saka ndati kuti aiwa ana baba takuya sezvavaita vari kutokomplaina hanzi akubvira nezuro havanozombofara nzara yacho yange yanyanyovarova zvisingaiti. Ah, ngavauye vadye shuwa. Aiwa horaiti saka taakutokwira saka apa tiri kukwirira tinokwira makombi anenge achiti chii? Aya anenge achiti Epworth. Oh. Eh, Eh, horaiti saka regai tikwire muroora tiri kuuya mai manje. horaiti mama. Ah, unge mvura wangu. Horaiti. Tinono. Tinono. Uya kunogara. Enda kwa madzibaba unokwereta mafuta neraisi nefulawa usazokanganwe kadrink kada kadrink kanotoda kuti vamwe unoda zvinhu zvinonakanaka. Hamusi kumhanya here pane zvinhu? Aiwa mama watofona vachiitika vane nzara saka hazviiti kuti wazosvikawo voita se vozotangana futi tozotanga kubika saka zvoda kuti vasvike tabika. But ani munoona zvinhu zvatorongwa vani mari. Izvi muri kukwereta, musati maziva kuti munhu ari kuuya here kana. Aiwa pavanouya tobva tatobhadhara chikwereti. Ah, nepana munonetserana. Amai, itai zvamukuita, ndambopinda zvangu marounds. Alright, ena unopiwa. Kana wauya munoudza kuti ngavatimire, ndouya mai manje. Alright, usakanganwa madrinks ari kutonhorera. Maswera sei madzibaba? Yes, Tino, uri sei? Ndiri bho, ndatumwa namama. Ko iyo watumwa nemari here kana kuti? Ah, ah, mafuta neshuga nefulawa. Kupamha futi chimwe chikwereti pamusoro pechimwe. Ah, mai vako havazi vakunyanya here ava? Hanzi vari kuda chii? Mafuta nefulawa neshuga. Ah, mukanyake hama yangu asi anondibhorodza vakomana. Aiwa. Hanzi chii? Hanzi mafuta neshuga nefulawa nemadrink. Rega ako ndikupe but anondibhorodza shamwari yangu inondibhorodza but hai. Ah, right, ndo zvandanditobva kutaura izvezvi. Funke! Munongoramba muchingokwereta kukwere mukanya ari kushandira ngozi here? Aiwa, pane munhu Ah, arikutosvika ah, nemari yangu ndokupai mai manje. Mai manje? Eh. Saka zvichireva kuti nhasi mari yangu ndoiwana? Aiwa munoiwana. Aiwa, kana ari nhasi ndouya kumba kwenyu ikoko. Aiwa ndokupai. Nhasi ndiri kutouya kunorarira kumba kwenyu chaiko chaiko. Aiwa ndikukupai. Ah, kozi mari yachona wako ndinobhoroka. Ndinotobhoroka. Ndingabhoroka. Maswera sei? Muda mazepe 50 cents? Ora, saka imi muri sei zvenyu? Ava ava. Vari kutobva kunokwereta. Ha, chikwereti vanochigona amai vava. You know you can be prosecuted for that. Vakweretesa mari yako 10 dollars waida kuendesa murume wekubasa here neuyu 2 dollars yechigaya. Watone chikwereti Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé torí. Ini ndanzi nhasi wanenge waona mari time time wane kadhiri kawarikuda kuita wari kutowana mari saka isusu ngatironge kuti tibatane tiende kumba kwavo. Totofanira kutovaendera nevanojerera vanhu. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run. Anoshandira ngozi. Amen. Aiwa, aiwa. Havabhadhare kana havambobhadhare. Aiwa, saka tinofanira kubatana. Ini ndichauya manje ndakauya kumba kwenyu handirohwe here kumba kwenyu? Munozorohwa nani? Saka imimi munouya kuno monditora toenda tese kumba kwavo. Chikutora because hazvizoitika murume wangu anenge ariko. Aiwa, alright, kana tokunongosangana futi kana kumba kwavo ikoko. Eya, tosangana zvekumatutu. Ah, saka tosangana kumba kwavo ikoko kumatutu ikoko. Eh, saka rega ndiende. Ah, pakanaka ka mufamba zvakanaka. Halo. Halo muroora, maswera here? Taswera, maswera sei? Ah, taswera muroora, mufunge ko mukanya varipo here? Ah, mukanya vabuda. Ah, muroora, muzwa zvaitika, ndikuda kutoti mari yabiwa. Yabiwa? Mari yabiwa mufunge. Ko yabiwa seiko nhai mama? Ah, ndabirwa mari, handisinyatsoziva kuti chichaitika, unongozivawo zvenzara futi. Ko nhai mama, indawo makadzungaira kudaro. Kudzungaira kusvika pakubirwa mari shuwa. Oh my days, irú ọmọ wo. Zvinoitika zvinowanikwa zvenhai. Ah, mukadzi mukuru kubirwa mari shuwa. Matedza kuisa kana mubra zvamo. Ai, ndenyaya yekuti nzara ndoyenge yandibata saka Aiwa. confusion yacho yaita sei ipapo? Aiwa mama, muite mimi. Ah, inda makapusa kudaro. Unaita sei nhai mai? Unonganditukira mari yangu here nhai iwewe? Aiwa ka munofanira kuchengetedza mari. Aiwa, unobvunza ka kuti mari yacho yabiwa ndeyei, unganditukira mari yangu. Aiwa mama, munhu anochengetedza mari. Aiwa, undiudze kuchengetedza mari. Iwe ndinotanga wabvunza apa wangu wandikata futi. Ndandoda kutaura kuti mari yandandabirwa yacho yandandotaura nezvayo. Ndatotenge ndipatezvo wangu watsagira ana mai mini sezvo ndiri kuuya ikoko chikeni. Undinochamba chamba chafuta mari iyaya. Saka ndo mari yacho iwe wakunditukira mari yangu wakambori mafodya iwewe. Ah, sorry mama, ndasina kuziva ka munotaura. Manje handichambouya ikoko uri kuzvinzwa ka. Unofanira ndibva ndamuudza kuti ndozvawanga uchitaura. Unganditukira mari yangu iwe wezera rako mwana mudiki wanditukira mari yangu. Mama, munobva matotsamwa nekanyaya ikakaka kadiki here? Ndinotsamwa nekanyaya kadiki diki kako. Unondituka iwewe. Aiwa mama, kanyaya kadiki kaka. Uri imbwa yemunhu wanzwa. Unozvinzwa here? Sorry mama. Ikoko handichauyi ikoko. Handamboziva kuti ndo nyaya yacho ini. Aiwa, unotanga wabvunza kuti nyaya yacho ndeyei. Wonditukira mari yangu yandakashanda ini. Mari yangu yezi handina kuti uye muri vefodya mukati inochembedza. Ah, ndinomboziziva kuti ndo mari yacho ini. Ndandafungira kuti mari yefodya. Uri imbwa yemunhu. Uri satani wazvinzwa here? Ah, mama, sorry kana. Ndamuudza mukanya ndotomufonera izvezvi ndakuudza kuti ukunditukira mari yangu anoze kudzungaira iwewe munoona. Amai vakabereka murume wako ndounozoti akadzungaira. Mama, musadaro kana. Apa ndandatokwereta zvinhu. Wanga wakwereta zvinhu ka iwe nekungwara kwako ikoko chiona kuti zvinhu. Saka iwe ungakwerete zvinhu uchiziva kuti mari haisati yavako dzakanyatokwana. Ndandati ndikubikireka zvinonaka. Manje handichauyi ikoko. Ah, mama, musadaro kana. Aiwa, handichatombouyi ikoko. Ona iri kutamba. Zvabva zvavharana. Urikuzvinzwa here? Usauye kumusha futi udze mai wako kuti mese mubva magara mutauni. Jesus. Vanhu kuno. Ah, sorry kani mama. Ehe, zvabva zvavharana zvakadaro. Waita basa ufunge wandiudza kudzungaira kwangu. Iwe mwana mudiki akaita semunhu ungandiudza kudzungaira. Ah, sorry kani mama. Mari yangu ndiyo ndawika pano. Nhasi handikuda. Ndiani? Muri vanhu here? Ndiani? Ah, uyai panze taurira. Aiwa, pindai katitaure takagara pasi. Togotaurana tiri mumba here ndo. Aiwa, pindai. Ah, tode mari. Pindai mupinde. Kundipa mari yedu tiende kuchiko. Right. Ndokupai kani mari. Aiwa. Saka muri kuti titaure takagara pasi? Takagara pasi, tikuda mari yedu chete, tinotoenda muroad. Maswera seiko? Kuswera kwekuita sei? Inini chandafambira panapa imari yangu. Manditi time time. Handina nyaya yakawanda ndotaurirana nemi. Imi mari yangu, makakwereta mari yangu kudhara dhara, wiki rakapera, musakwereta mari yangu nanhasi. Ndokupai kani, pane Awa zvazongoitikawo. makwereta, ini ndakwereta. Chichakuitika zvinondodini mari yedu ndakabira murume wangu. Zvinenge zvakaoma. Ko iye murume wenyu ari kuupa abudise mari yedu? Murume haapo. Ini Abuda. ndinadzosera murume mari yangu. Hai, ini ndakutotora zvinhu zvangu. 14. Ini zvinhu zvangu. Udzei kani. Aiwa, handina chandomirira. Chandomirira ini ndopasina. Handitambe nenguo. Nenguo, aiwa. Aiwa. Kutaurirana. Apa izvi ndatotora kwasara mari yangu. Chii chimwe chingaenderana nemari yangu mba muno? Murume wenyu achasvika achiona zvinhu zvese ndatora muno. Mukanya. Inoda mari yangu. Ichi chinoenderana nemari yangu kai. Anokweretereiko Aiwa, aiwa, zvangu ndaenda nazvo. Chauya nditora imwe mari yangu. Manje anozosvika achiti chiiko murume wacho? Munokweretereiko murume wenyu asingazivi ndakutora makondo? Sorry kani. Wakatojaibwa. Tabasa rekukwereta stereki. Zvinoda kutaurirana kani. Kutanga kachiko munokwereterei munokweretereiko mari yangu. Ndosvika ndichituka. Aiwa, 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 ndatoende, ndatoende. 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 Ha, aini hangu ini. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run.